domestic dispute pamombe vazananda iwe rimwe amdauta anobadara ndiwo amai aurai dare naivo zvese pamusoro edare inini ndauyawo pamberi penyu. Chekutanga ndechekuti amai handichadi zvikonzero. Amai havana respect neni. Chimwe chachona amai vakafunga kungoita zvavanoita havandiudze. Chimwe chachona ndechekuti amai vanondituka pamberi pevana. Chimwe chacho ndechekuti amai pandikuti vanoita zvavanoda vakatenga stand pamai vavo ndisingazive. Amai ndo vakazondiudza kuti mwana mastand yenyu. Saka ndabva ndanyarara. Pakunyarara kwandakaita handakuda kuratidza amai kuti stand handizi kusvikira amai vauya kuSouth Africa. Amai I think vane 3 to 4 years vauya kuSouth Africa. Ndobva ndavaudza pavakauya ndikati mai stand yamaitaura kuti ndeyedu yakatengwa nemwana wenyu ini ndisingazivi. Uye zvekuuya kwamaita amai inini handikuzivi. Mwana wenyu ndiye aronga izvozvo. Saka inini ndo pandoda kuti ndigumire ipapo ndinotenda. Uyu chii chenyu? Uyu mudzimai wangu. Mune vana vangani? Tine vana 2. Alright. Saka muri kumauti muri kuudza mambo kuti mukadzi hamuchadii. Iwai. 100 US. Right, mauya kuzodada pamberi pangu. Mukadzi makanomuvhebva nega munomuziva kwava makamutora. Ndiyo makamupa gupuro? Ndandisati ndamupa gupuro. Right, why? Wadiwa kumbira dare kuti atsurwe. Nyoka ikapinda mumba unosiya imba. Kana kuti unobudisa nyoka mumba. Tinobudisa nyoka mumba. Wadiwa kumbira dare kuti dare nditsurirewo mukadzi wemabasa ari kubata. Pano kuti handichamuda nemhaka yemabasa iwayo. Ukawana mumwe akadaro futi uramba uchiramba. Nai mama, anoramba makumburire stand akatoraidzwa naamai. Topatada kutoenda. Mwana uyu atenga stand kwandiri kuwasha stand ndiani? Ndei. Pano kuti uite maefforts ekutora kana yangaiswa muzita iwe mako. Imi vanhu vekusauta mari yako yakabiwa iyi. Ndopatada kubvunza pakuchakarasa makumburire yakaiswa muzita rani. Iri muzita rani stand. Rasa renyu. Mari makaiwana uko? Ndakashanda. Unosenza? Ko murume makamuudza kuti ndatenga stand. Kuti nyaya kuti baba vangu itangira ipapo ndaenda kuudza zvakaitika kuti zvizodaro. Murume uyu ndakatora naye 2004 ndine 15 years tine mwana tine mwana ane 21 years. Ndobva tambuzosiyana nababa avatora mukadzi vakaenda vakanobara vana vaviri. Ini ndikatoendawo kwandakaenda ndikanobara vana vaviri. Tikazoonana 2013 tikatanga kugara tese tikazobara mwana ane grade 3 zvezvizvi watinaye taatese. Baba vatatanga kugara tese tikati shamwari sitakambogara tese hakusi kutanga kugara tese. Takambogara tese tiri baba namai totozikamwa kumba kwenyu. Chiuyai titsvage pekugara. Kubva tatanga kuti titsvage pekugara. Iye munhu anoramba ati zvake. Tatanga kutsvaga pekugara ndikati uyai takatanga kutsvaga stand Glenview 1. Ndobva aramba zvikati zvezvezvi kutyirwa mari. Ndaishanda day night inini pamashops vanogadzirwa maspo chichigadzira madrinks ake. Ndobva ndatanga kunyoresa mastand aya ndobva ndatanga kunyoresa. Takazoti after year takutopinda mugore 2. Ndobva zoti kustand kwacho kuri kumbodiwa mari ku Glenview 1. Ndokwandikutaura nezvakompetence. Kustand kwacho kuri kumbodiwa mari. Ndikati kustand kuri kudiwa mari yakati zvikaitora ikadi mende mende. Kustand kwacho ikoko Glenview 1 kune zita rangu. Because iye akanga asingadi. Ndobva azotanga kukondinya kubva musi wakatanga kukondinya ndira kutaura nezve stand. Handine inayo. Ndiye vana vake inini nanditongori nestand. Inini pandakasiyana naye ndakabara vana 2. Ndabara vana 2 ndobva ndataura naye mari yaipinda mukadzi make. Iye ane vana vakewo vanga 2 vasiri vedu tine vana vanga 4. Taita zvestand zvapfuura akukondinya ndiye kusvika nhasi. Inini handinei nazvo. Kana mukomana mukuru ane 21 years ndakatongudza ndikati mukarega zvazvenyi ndakapedza vanhu pangu ndiye muri 2. Pamari yaari kutaura ndakatenga stand Ruzeva kuBlack Movari. Iye mari yangu kubasa kwandaishanda yaipinda mukadhi mave iwe baba. Vakangoramba zvandikutaura kuti vanoramba. Vanobva vaenda kubhengi vonokolekta bhengi rose vobva vaya vari cheta.
vari chete apa bhengi rose mari iyai ndakabva ndachifundira landlord wangu ndikati ndikumbirawo kadhi ndobva ndipa kadhi apps ndobva ndasendera murungu ndobva atanga kushandisa kadhi rai inobva ndatora mari yese ndobva ndaisenda kumusha ndikati nditsvagirewo mombe ndobva tsvaga mombe ndobva azotengera vana vaivastendi ndobva tatanga futi kugara takadaro iye neni desabhuku edu tsiki wanga ari pana ipupura torara mukicheni maamai 2006 kusvika nhasi asati avaka kana chii asati taura kuti kwai nhasi handini ane mwana umwe futi akuda kundisiya mwana ane problem anodonha ada kundisiya kuti kwanzi handichakude iye haana chaanoita oright kupfeka chako akapfeka munhu anobva South Africa mari yacho hauye nayo handizive bhurugwa rake handizive pendi yake ndinoshanda nemwokwai handitengeri chero pendi handirizive pendi rake ndakatengerwa pendi muswa takatorisa vana bhethi kukadoma kuti chida kutopindira chida kutaura nemunhu wataida kupindira ndopa takasvika nheya aitengesa mapendi ndopa ndakatengerwa pendi nababa asi nhasi from norway anongoti handidi ini nezvaanondiitira kusandipa mari handipe mari ndakagwapuwa mari kudhara paakaroora tisati tazvara mwana uyu ari grade 3 ndopa akaguma ndipa mari yacho andipa ndini iye akatosara South Africa ndikatenga mombe dzekuti iye dzinde dzinoroora iye asiko program rese ndini ndakaita asi iye pandakakutuma utenda nowakakustendi kwarari haana chaakabuda ndakangwara pakangochegotiko kudai hanzi ndacheresa ndatotenga zvitima nezvitima zvacho hapana mari yacho yekamo saka uri kuitei ndomugarisa pasi umwe wangu unoziva kuti unogona kungoine chipo chekushanda uchibata mari basi usingagoni kushandisa mari yacho ini ndine munyama ndigona kushaya mabasa but ndikaona $200 kana $100 ngatishandise mari iyoyo tivake kana pamba pavo pacho ipapo tinde kumusha kwedu apapo izvozvo hapasina vanhu mbera sekuru hapasina tisu baba namai tatobuda mumba tisu baba namai wakatotariswa papepa asi anoyewo kuti kunda kutadzirei anoramwa 2 years anorakaisa makumbo yakagara anorakaisa musoro wake kumakumbo kwangu akadai makumbo ake ndio anouya pamuromo pangu akadai 2 years akangoramwa chete mukasvika mboma anorara atodhinda iye paanorara pamadziro kudai ndoba anongorara akatarisa ipapo paakatarisa ndoba anotarisa nandidi kuramba muri kuwa kuno kuti anenge hatipe mari handina basa nazvo ndinoshanda hembe ndawana iyoyo vana vangu ndovatengera hembe haazive kutengera mwana wake hembe baba wakagara pa haazive kusvika nhasi ane 21 years ndakatora mwana last year but mwana ane 21 years auya kumba 5 days mwana ari kugeza hapana kana pendi riri kundikwa kunai makubvunza kuti uri kungogeza chipfeko chako chiripi vanenge vakangonyarara kudai ii ndinotora mwana kuenda kunomuradza kuti iri ndo pendi iri ndo tauro iri ndo titibhurachi ivo varipo asi nhasi ongoya from norway kuti handichakude makuda kutsvaga umwe wechi3 futi vaya vacho vakauya vakamboshanya kuSouth Africa tikaenda kunovaona kuna mai vako mwana usingazivi tsangamira anongosvika ongoti makadi mofamba zvakanaka kana 100 rati yekuti anotengawo apple road mwana usina kana kuendesa kuchikoro kana kutengera kana hembe kana bhutusi mai vavo vakangoenda nevana vavo nanhasi vanochengeta vana vavo nhasi from norway wakuti hanzi ndakuenda ko mwana uyu anodonha uda atochengetwe nani achengetwe nani mwana ndakasara tengamira last week kuharare uko ndichitora passport nebirth ndechitupa ndahandisina ivo vakaenda kumba nyore itoriwo unyoro huno hwelast week kwete kuti sharu dzakudhara ngatidzisiye hwelast week ndasara kuSouth Africa kuharare uko ndikutora birth ndechitupa nepassport vasvika kumba baba kune muroora ariko kadikidiki kane nhumbi yekutanga vautaura nemuroora uya vatowana kuti pamba patova nemunhu kapasaka patonaka vakunonyoresa mwana kuchikoro vakumutengera mabhuku uya anodonha uya vakutotora advantage yekuti muroora uya ari pano ndakuda kutomusiyira mwana already yatomusiya ndipe chibhegi changu ndikutarisire sipo yatengerwa muroora kuti asara achimuwachira baba vachienda kuSouth Africa 500 grams yesef ndiri kumubvunza izvozvo uri kuda kukwira kudzokera kuSouth Africa mwana unoda kusiya muroora uda kuti adyei hamuna upfu hamuna chii akamutengera sagari machanzi 500 grams icho chibhegi changu cherapo chaandisvitsa ndamubvunza uri kuda kukwira kuinda ko mwana unoda kusiyira muroora uyu unoda kuti asara achiita sei muroora uyu foni yangu ndaisiya ndatumira $100 yandakacharaira indinoita zvekirechi nditumire $100 ndoda kusungira muroora zvesamoni ndandisati ndariona ndatumirwa $100 after that manhero acho after 4 days ndagara ndoma ndakazoona ningirikini ndiri kuda kusungira muroora hasi mwana wangu muroora mwana wokomo wakakachaka ivo vakutora advantage yekugadza muroora pamba panyamo chekuti vati mwana uyu mimba ndeyekutanga ngaainde kumusha kwavo ivo vakuda kutotora advantage yekuti kwai ngaachindichengetera mwana anodonha anochengeta mwana anodonha anoziva kuti kana temperature yacho yakwira achamuita sei vakutotora advantage nandizvizikana kundibvunzawo samai vemwana kuti tadi kutaurawo makoti atisaririwo nemwana aita sei mwana wacho wamuroda kusiya chengetaiwo iyeyo hwana asara muindiso kuchikuru baba mangwana vacho vavana venyu handauka vana venyu ihama dzenyidzi hadzizi hama dzangu indisaiwo mwana kuchikoro murirapise mwana wenyu kwete inini ini ndichira mukarega kutengera bhurugwa ndoshanda ini ndakadziswanawo masana aya ndozvishandira chengeta ucho hwani chete uyo anetwiri hwani ndindakamuyarudza hauzive kuti akadya hauzive kuti aifurei ndini chengeta ucho akure mai munoerei masivande aiwa isi masivande tazvinzwa mai zvamataura bhaibheri munoti kudiro baba nesitaratsa zvandangotaura kuti vanoronga zvavanoronga vega pakuuya kwevana
handina kunge ndaudziwa unzi vana vakuuya kuSouth Africa ndamboitaronga pamwe chete ndakuda kunzi vana vadi vauyoku ndevani vana yava vana ndevedu mese muri tiri 2 saka inini manje handakati zvamaita zviri wrong handakuda kuvaudza kuti zvamaita zviri wrong ndakabva ndavati mai mwana imimi already magara muda kuti vanhu vauya ngatichitoresai vana mapassport vakanditi handisi kutoda zvese zvotondinonokera nekuti mari vanga vainayo yandasingazivi inini kuti vane mari kuti vana vadi vauye uye ambuya pakuuya kwavo vakangondiudza sezvekuti next week amai vari kuuya ini ndikangoti orit zvakanaka nekuti munhu ane mari inini vachisvika kumusha kuSouth Africa ndakauza ndikati no nekuziva kuti South Africa mukadzi kanyika bata mari anopengereka ndakavaudza ndikati mai mwana kana maenda kubasa endai muchiziva kuti hazvisi kubva mukati memwoyo wangu inini but ndakagara navo pasi ndikaudza kuti handisi kuda kuti mukadzi ashande ndikavapa kadhi inini rekunge richipindira mari inini ndichienda kubasa ende zveshuwa ipapo taironga zvinhu zvakanaka ndopatakatenga stendi nekuti ndonga kabata kadhi but iwo shoko rakazondudza vakati iwo isusu tikutoronga zvinhu zvedu after vatenga stendi yekubv vachimira itinzi stendi yekubv ndeyani iri kudaidza zita ravo ndati ndeyani ndeyamaya imbaba zvamuri kunzi makapiwa ownership muchinzi ndeyemhuri yenyu handina kupiwa yekuglenview kuti izopinda muzita rangu mamadi yekuglenview iyo vakangotitaurira kuti pari kubuda mastendi mukaramba handina kuramba kubva pavangoti pabuda mastendi zvese zvaidiwa kustendi ndindaita ndosaka vati ini ndakamoyo muri kuona problem takutoona chirwere chinoti mbenyenetsi pana nai mukana ndakabva ndapinda pakuti ndinda ndakuita zvese but ndichiita zvese ndaivaudza kuti ndakudaiso tichitsvaga munhu wekuti titange kuvaka tizotumira mari yavari kutaura kuti inini vakazowana riri ground inhau dzekuti takaita zvekutumira kuti vanhu ngavatiitire because ivo vakanga varamba kudzoka kuno ndobva ndatsvaga munhu kuti ngaachindiitira ndopakazvikaizoona kuti apa ground hapana chiripo saka kugara ani izvozvo kugrandview kune roja ramakaisa ari kutora mari yeroja ndiani iri kuiswa mumapanzi menyi mimi saka kuti ndeyamaisei muri kutora Wewe wakadzi wangani? ini ndine mukadzi wani Komwo karamba ari. akaenda kuUK Vana vacho vari kuwara varugara nani arugara nehanzvadzi yavo ko yakatadze kukupa vana vako iwe kuti uchengete kuSouth Africa. hatisi kuwirirana pakurongera pamwe chete No, ndati vana ndevangu. Hatifaniri kuwirirana panyaya yevana vangu. Uyo uya kuti vana venyu ava atadzei pakukupa vana vako iwe. haana chaakatadza kubva zvavakasvika ndiye arapa mugona kumubvunza kuti pane here ivo chavakamboitawo saamai chekuratidza kuti ndine amai asi kuti inini ndiri kuita zvese zvavari kutaura including ivo vanogona kuti chero 10 rand yokutenga kana mavheji emuriwo chaivo chaivo vachichengeta vana saizvozvizvi havatengi chero vakazouya kondiudza kuti ndazotenga 10 rand yemavheji uko ndipe 10 rand yangu havaiti ndivo varapa. Pane trust here kuti mukamborambana munoenda kwake pamunodzokerana munogona kuisa bhengi rimwe chete here already iwe mira ndimbokufunza uye aenda kwake aita murume wake ndizvoka iwe waenda kwako waita mukadzi wako mombogara kwenguva refu mune shuwa here kuti mumwoyo wenyu mungatodyare chinhu makabatana zvinoita here inini ndandakatomutrasta alright kana iwe wakatrusta uye akatrusta here saka anofanirwa here kukutrusta wakamboita mumwe mukadzi iye akamboita mumwe murume right toda kudzoka panyaya yokurambira munhu hazvisi normal kuti imimi muende pastendi imwe chete imakamboparadzana for some years mukazoparadzana futi zvaakuita kuti iwewe neuyu mudyirane zvinhu iwe nemumwe mukadzi uya nemumwe murume now uyu akaita stendi yake uyu muzita rake isusu kuno tinotobvuma kuti zviri nani uyu aite stendi yake uyu kuitira kuti iwe ukaita masaramusa ako ekuendayo ndambotaura kuti vanhu kuSouth Africa vakunetsa vana vedu muno vakangoenda kwanoaiti mukadzi handichani now uyu akatozviona ndikarambwa panapa ndichasara ndisina chinhu chokubata now ndozvawaakutoita ukatarisa mwanangu zvauri kurambira mukadzi wako hazvina need kwaharare ndiwakamutendera wamupa kadhi mari ndiuri kumuisira ndiwakatenda futi kuti uyu
zita rake riende paimba, nokuti ndiri kunzwa matauriro amaita anoratidza kuti uri kutoziva kuti kwaharare iri muzita remukadzi wangu, zvaukatendera iwewe zvakangofanana kane zvakaitika, zvitendere futi, because iri kubatsira vana vako. Hazvirambirwe munhu izvo. Kana uine zvimwe zvauri kuda unogara pasi nemukadzi wako, madzimai imba kwakati ndaona kuti Peta mundiise uyu mukati. Dai vanhu vanodanana vangarambira nezvozvo. Iyo kaiuka chindiisa uko apa, asi wauya vachitaura kuti handichada mukadzi nemhaka yekuti akaita stand uko wakamutendera sei kuita stand? 1 2 wakati ari kuronga zvandisiri kuziva. Wewe agara kuno kuZimbabwe, iwe kuSouth Africa, zvingani zvauda kuramba uchiziviswa chete according nedevelopment yepamba uri kuSouth Africa? Hausi kuona here mwanangu kuti une mumwe mweya wokuSouth Africa wauinawo? Nokuti dai wanga ine mweya wokuvaka muZimbabwe waiziva kuti mukadzi ndikamusiya pamba ane zvimwe zvinhu zvaanotoita. Isu zvaumutoona tiri panapa tigere pamwe chete nanamai, but zvishoma zvavanongotitura-turawo sezvo tiri nyama imwe chete. Ndinosvika ndotoona vatogadzisa chidanga chehuku, ndosvika ndoti mazviitire chabuda. Zvine senzi here izvi? Handisi kuona senzi yazvo. Ndokusaka wanzwa ndati kumbira kuti mukadzi uyu tingomutsura chete, kuti iwe kana wakutenga stand iwe upote uchiudza mwana wedu uyu tinomutsura izvo 2 minutes anotinzwa, upote uchizotaurira murume wako chete. Pedzesai Changamire nekumubvunza kuti une zvimwe here zvauri kurambira mukadzi zvisiri zvawataura. Zviripo here. Ndandichida kusvika panhau. Nhau yedu ndeyekuti iwe murume kweisitendi yekuruzevha ndeani yawe imbiri masitendi kare. Tanzwa kuti yekuharare une ropafadzo nayo. Kweimwe inenge yekumushayi ndeani? Ina ndisingadi kuikambira, ndachingoti ndeyamai sekutenga kwavakaita. Wachiropafadza kuti ndeyawo zvavo. Yeutaundi ndeyako iyoyo. Inini hangu ndandakazviudza kuti aiwa ngavatore zvavo kana kuri kunzi inogona kutorwa. Nekuda kwokuti pakutaurirana chaiko chaiko hatinzwanani. Ndakagara kutaura navo ndikavati inini chiendai kumba. Ini ndosenza kunoku ndokutumirai mari muvakakumba vakaramba. Kuruzeva here? Pamelanuda. Ndosaka takagara South Africa nekuti vakaona kuti ini ndavati chiindai munogara kumba, ndopakatora vana vakugara South Africa. Mukaona mukadzi achisade kubva pamurume, pane zvaaona. Mukadzi haasudurike dzikisa shira zinganipe upfuyo. Ndicheketa bai vake ndivasumudza ndivaitisa ngoita asakanditumira kana setu. Dorega unongo chirara nenzara. Alright mwanangu, tainzwa sira dare. Alright, yakanaka. Ribatsire. Tinoda kudzoka kwamuri baba. Stendi yekumusha wangu mati yokutaundi nayamai. Munoda kuisa muzita renyu nekuti haisi muzita renyu iri muzita renyu. Ikaramba iri muzita renyu mukafa inotorwa nehama dzenyu. Mwana anoiwana here? Ndezvevana. Mwana wacho madii anochinja zita unogadzirisa. Uchiri kurarama akadai. Alright. Handiri? Moisa zita remwana. Ava vane mukana yekuuya pazviona vana. Vachiti property yedu. Nekuti vana vavo dzinza ravo rikararama. Makashandira kuti vararame. Zviri kwavari kuramba mukadzi ane rombo rakanaka ari kuvabatsira. Hatigone kuvamanikidza. Iwe varume tataura tiri panapa. Vakadzi zvavanoita makagara mumba, mumwe ane rombo rake rekuti anogona kukutungamirira ukabudirira. Hama dzako dzekuti akapfuwirwa uyu akapfuwirwa, asi unenge uchiziva kuti mukadzi wangu anoziva ndiri baba ari kundiitira basa. Kwangu ndina masivanda anesunga mombe, anogadzira chirungu chehuku, haana zvaanesiya, asi ndongoti soro haiziziva kuti ndiri baba ndiripo achiditurira. Ndakapomborerwa kaanenda zvake mberi naye vanova naini. Ndezvakirwa musha wangu imwe bhedheni yazorora. Ndaakumhanya nenyika yeumambo wangu. Kumba kuiziva kuti amai varichi? Variko. Vanosunga mombe, vachirima, vachiita zvese. Kana tirakita vanorima, ndikuona mai maita sei pano. Tadai tambura ndimune zvinda ramambo vana nokunetsai zvekuita. Itai zvekuita. Asi vanhu vanenge vachiti akapfuura nemukadzi wake iye. Asi ndinoziva kona yangu ndopano upenyu hwani. Kuti ndinzi mangu chikafu chiye chiri pamba ichi. Nekuya ndichipiwa mvura yekugeza pamba ndakachena. Handingarambe mukadzi akadaro.
kana akarwara ndinomurapisa. Inini handisi kuona chikonzero chaunarambira munhu apa kana ndakazvitarisa ini. Kune zvimwe here zvataurwa nedare. Pamwe kutaura mambo ndipapo chaipo kuti munhu anofanira kuteerera murume wake. Ndopandataura ndikati nini respect amai avo. Neni kana ndikataura usababa vemumba. Havana endo akatondudza kuti respect handikupe respect ndopa respect yei. Wakamboenda here kuna atete kana ambuya vemunhu uyu kuti vakutsiurire munhu? Ndakaenda kuna sisi vake vakanditi akadzirisana ikoko. Kwa atete kana ambuya sisi vake? Ndopandaenda kwasekuru kuHarare ndikanotaura navo vakabva vangonyararawo. Iwewe wati uyo akatakura zvinhu akauya kuSouth Africa? Akatakura vana akauya kuSouth Africa. Ndokwaariso? Ndokwatakatobva musi Friday. Mese? Mugara imba 1? Ndachigara imba 1. South ikoko? Kokuno? Kuno kuti atichigara kwababa kwa... Kwagara vese? Mabva mubedroom 1? Chinhu chandaona... Atoita basa rake nhasi? Chandaona changamire. Autamba nefungwa. Chandaona changamire pamusoro iyi. Murume uyu haasi kuda kuti mukadzi wa South Africa kune dhiri riripo. Very good. Muri kuona kuti hasha dzake dzasumuka stereki nenyaya yekuti mudzimai awire kuno South Africa. Mukamunyatsoteerera hapana chinobatika. Shamwari, imbobuda panze nemudzimai wako umbonyatsofunga kuti uri serious yekuda kumuramba kana kuti ungoda kuti mutyisidzire wodzoka kutiudza pamisati takupa mutongo wako. Nokuti zvinhu zvautaura izvi shamwari ka ndikati kupe advice toenda panze. Kumbira zvakuti kana muri kutonga handisi kutongerai. Ari kunzwa mudumu ndiye anorara kutonga. Dai vanga vane respect neni. Zvimwe zvese ndaiti hazvina kana basa izvi. Zvino vanondituka kuita kunge kamwana kadiki pamberi pevana vacho andoti vana vangu ndinondipa respect sei. Ndakambozama kugara navo pasi ngati mai mwana musandituke pamberi pevana. But havatozwisisi kuti havafaniri kundituka pamberi pevana. Tanga tichifungidzira kuti semunhu auya mudare wotikumbira kuti tigadzire ziva kuti vana mambo nyaya ndauya nayo panapa. Yes. Kubva kwataita kumba mudzimai wangu nyaya iri musoro make haisiriyo. Ndati ndiuyewo pano pamberi pedare ramambo kuti ndiratidze mukadzi wangu kuti zvandinotaura naye tiri vaviri zvekusandiremekedza kwaanoita ndiuye pamberi pamambo muchikumbirirewo kuti mukadzi uyu kawo ngava anondiremekedza. Otherwise zvikataurwa nemi samamboka ndozvitambi anogona kuzvitambira. Otherwise tingabatsirike tikanogara zvakanaka kumba. Handini mapawana. Anyway, I assure you ndogona kutsura mwana wedu. Zvekuramba chiti mwana kuti wambosiya mukadzi nai kushungu chinhu chingaite kuti nditi mukadzi kana akaipa kwandiri ndatombosiyana naye aenda umudzokera onobereka vana vake ikoko ini ndotorawo ndobereka vana vangu uko toonana togara pasi ndobvuma kuti ngatidzokeranei. Iwewe munhurume noti nyaya yakadaro haingatange nemunhukadzi kauti ngatidzokerane yotanga newe right ndowatanga nayo wotora kuti mukadzi ye wogara naye makore wagara naye wakumuti all of a sudden chibva futi unoona chinhu chinozopedzisira chakuita iye zvino paakambobva aigona kunyatsozvishandira akaenda akadzoka makore aunenge uinaye iwewe ndeye kumurijusa kumudzikisira kumuparadza. Handiti iwewe mukadzi uyu ungada usina kumbowana nguva yekumuti umutambisire nguva because kwaunaye ipapo achishanda muchiita zvinhu zvenyu meseka inguva yekuti angadaro kutozvishandira achiita upenyu hwake ega. Handiti musadarwa kumano. Dambudziko pandakatangira mambo ndepekuti inini vasvika ndikavaudza kuti hamuendi kubasa. Pakazoita shamwari yavo yakauya yakaudza kuti iwe ungateedzera murume here kuti usaende kubasa iye aripo. Ndikavaudza akauya pamba achitaura ndiri mumba ini. Ndikavati aiwa hamuteedzeri zvinotaurwa neshamwari kuti enda kubasa. Ungateedzera murume kuti ari kuti usaende kubasa. Inini ndiri muno. Nai mambo tisingatambise nguva yedare. Murume uyu imhosva yamai ava kana vakanga vaenda kubasa ndei yekuti munhu ari kugona kukubatsira muchiita zvinhu zvenyu kuSouth Africa shamwari kukambani. Handiti zvino so mungade makaunganidza mari iwe namai
zvinokwaipa kuSouth Africa kwandizoti munototaura zvokuti tiri kwamene munoitawo ainzwa akateerera tichikutaurira notoda kukurayira kuti kana wazogara rimwe gore utifunge tichikutaurira mashoko atikutaura aurambe uri pawinning side. Upenyu shamwari chinhu chidiki patiri handiti time yamuri kutambisa muchituko uri wega uyo ari wega iwa ugone kuchengeta vana uri wega nyange ukaita mari inengei munhurume unomuchengeta mwana unomuchengeta chinhu handiti une mudzimai wako fanda mari pamusoro peyake muchiita upenyu muchironga kana pasina imwe rizini shamwari panyaya dzawataura isusu sedare kana wanga uya chiti toda unorambira mukadzi kudare iye wai yatataura mashoko wataurira isusu iwayo nyaya yako yaurikupa sezvikonzero kumukadzi hapana patiri kuiona kuti mukadzi asi kukuremekedza mukadzi wawakati uyatidzokerani iwe akabvuma naimbamonda arara naye nhasi akaita basa rake kuseni wanga wakadzirira akapedzisira kutenga bhuruka ramai ava saka rakadzirira ene nhasi wateita uzonda kuti saka iwe wanga wachiitirei kuti mukadzi warara naye kuseni uchiti ndonomuramba kudaro unofana kuripiswa munhu arigara wakarambira kumashuro usadaro mwana haarambi ngeuti kuti vabereki uzviziva kuti kusaremekedza aiwa usadaro vabereki vako vari kupi pano padhuze tusapa yakuda kuti ziyo takaroora here kuti ave nekodzero kukuramba iwe akaroora here patiti nhati zvinzwe chakaipa chii saka inzwa mwana ukunzwa vedare iwewe ndiwaifana kutitaurira mudare muno kana mari masekita rangu amene zvinyoresavi unotaura ndiwe kuti kuda vatezvara vangu vange vari pano kutotonga mwana wemunhu vabereki vake hatisi chivanhu handiti iwe ndiwe mukwacha urikuda kupa mukadzi uyu mhosva kana wanga uchimutora utore vabereki vake kuuya navo pano unotora vana tete vacho vangadai vakateerera matare emuno kana vanatezvora vakatokuripisa vakatouya kuzomhangara kudare rineri vachiti wakatonga mwana wedu usipo totokuripisa yes uyo mupamombe uyo hatisi kutambira nyaya yake yekuramba mukadzi yes hatina kana kutoinzwa chikonzero hatisi tiri kutoona kuti vanhu vakutodzokera vese kumba maonera kuzadzisa kwaari kuita kushungo ndekwekuti kuseni kwanhasi afukukwa namai ava apedza basa saka dzokerai kudaro ndinokuramba ndapedzisira kurara newe apa iwe kumuravetaripiswa kana vaita nhungu otogeza hana taurisa izwe pamwe mai avatova nenhungu ivo danho ramambo dzokerai mumbonogara vakomana tinzirewo nyaya iyo unondoripa mombe wai yataurwa iyi yekutamba nepfungwa dzekudai kana wasirias kuramba wakaramba nayo toapa bvukuro ikoko asi hatidi kumboriona zvatichaita kana waita izvo takupedza vabereki veuyu tochiita rimwe dare varipo mari tichiongorora pfuma kuti wakabvisa yake unoramba munhu waita zvokudiwa zvinokodzere paroora wakashandisa munhu handikune mwana ane 23 years meseka ndokubuda ndokudzokera kwakadzokera ndoita 2 ndokudzoka ndobvaumwe mwana iye mamuakutaura nyaya iyo 3 ndochitu wake pane nhau yementenesi tinotanga taona vabereki kana vauya panashuwa serious ndikudzokera kubasa saka ndakatongomira ndokuda kuifoti saka koti kana uchiitangidza shamwari uchadzoka weitangidza handituri mwana wedu wemuno mwana ndiwe 23 years inzwa shamwari toda kukubatsira mwana uyu ane dambudziko rei ifarira mwana uyu pamusoro emapo
takatouya kubva kuSouth Africa chese tichirangana kuti handeitorapisa mwana tikauya nepamushare kwamazuva panzira ndokokarapiwa mwana. Saka kana vari kuti ari kudonha amai manga muchiti zviitwe sei amai? Takarapise mwana kunamatigwa kudai farigwenga mavo. Imi hamusi kudzokera Tukanodzokera chese zvisine mwana waari kuda kusisira. takurai mwana wedu. Aiwa munoenda kani mwana wedu? Amusire mwana. Anosara achigurwara. Inzwai amai tubasa. Ndanga ndichibvunza nditiri kubvunza kuti ipari Saka anopunzwa machiterera kana mabvunzo kana dzisiri pari dzake uyu ndoda urambe kurapisa mwana wako mwoyo wako unenge uri ku kana dziri pari dzinorapwa dzorapwa dzopera 3 days chete para kuchisina baba pa 3 days apa unorapisa mwana. handi mapanzwa 3 days kutanga nhasi